Viva Africa TV, viva. Mas kuri kupisa uku. Iwe. Kuri kupisa kunze. Chero kuchipisa unomboza sele pale zvadambo kudza chinwa. Sele unomboza kuti ini ndiri mombe una mai yangu. Sasa unopenga here. Nyadza kwaze kungochi yebera chete. Iwe unoza bane zvimwe. Kungoti kanga ndo kwaunogona. Munhu anotaura kuti ine amai vangu vakakosha vakandibereka. Unozoti amai vake ndoshi ndomombe. Saka manje zvakuita zvapo. Asi ini ndiri mombe kuna mai vangu. Mudiki nekure by far. Aiwa, ini ndiri mombe kuna mai vangu. Saka do you think I'm not stupid in And me too. Use your common lungs kana uchitaura iwe. Akamana. Musandipikise ndutaura ini ndiri mombe kuna mai vangu. Iwe. Sele. Iwe ungaita manza ungaita mombe kuna mai yako wamai wakabereka. Unoza sele ndiri mombe kuna mai vangu. Amai vangu vakazvarwa. Vari 30 born. Ini pandikazvarwa ini ndandiri first born. Saka mombe ndiani first born ne 30 born. Obviously first born. Ndiri mombe kuna mai yangu. Iwe pakati pako kuna mai yangu. Viva Africa TV. Viva Africa TV.